nekuvafarira naye. Vafarireiwo muvaomberere maoko. Musi vavakatanga kucheya vaibvunda, nhasi ndaona vanga vakasimba. Hallelujah. Ive praise team da uzokuonaiwo tigadzirise kuti pavanenge vachifema vejoyous isu tombovafemesavo nai. Tikasara tigopractice. Chandoziva ndechekuti vana vangu vanongoita rise to the occasion. Kana joyous iri pa10 ivo vanongosvika pa11. Takambodaidza umwe muimbi rimwe gore bvaimba yekutanga bvataisa vana vedu bvawaimba yechipiri. Pane yechitatu akasimuka aona kuti zvada kutonyadziswa idiri rimuenzi. Saka ava vachazoita kuti joyful inyatsoimba zvakanaka because they are powerful. Amen and amen. Hallelujah. Nanga nchimbofunga kuti chii chinonzi dofo. Makamboritsvaga ere definition kuti chii chinonzi dofo. Zvikanzi munhu uyu idofo remedzi. Zviri kureva kuti mawekerwe ayakaitwa ainoitwa nevamwe iye haagoni kuitawo zviri kuita vamwe. Ndo zvinongoreva dofo. I think pa O level panotinetsei. Asi kutangira pa A level kusvika kuuniversity, dofo munhu asingagoni kugara pane vamwe achiteerera zviri kutaura vamwe. Chokwadi makamboona kuti kumacolleges kunoshanda mweya kungobatsirana. Kune mamwe maassignment anotoitwa iri group. Motopiwa mamarks, matoita project muri 5. Motopiwa mamarks, imi maita muri wangani 5. Even kuuya kuno kuSouth Africa, kune vamwe vanhu vasina kumbofunga kuti akuda kuuya kuSouth Africa. Angonzwa kuti sisi wake vaenda kuSouth Africa vauya vaine wiki. Iye vatokwirawo bhazi rake. Asi zvekuti akazouya neidea yekuenda kuSouth Africa ndiani hazvina basa. Anofuta chete ndiye anogona kudya zvakawanda. Unogona kutodaidza munhu kautoti ko idzi zvadzinenge dzakutogeina kundidarika. Idzo dzakopera iwewe. Vakambozviona izvozvo. Saka pamwe pacho like where things are happening, just be there. Try to be there. Munodza chinhu wani chandakazarurirwa kubva ndiri mudiki. Munhu wese anogona kundidarika ndoda kutamba naye. Kubva ndiri mwana mudiki. Ini shamwari dzangu dzese dzandakatamba nadzo dzaindikunda chikoro. Ndaingoita make sure ndikasvika ndikaona munhu ari musimudza simudza maoko ndomirira first assignment ndoona akabudirira ndobva ndatoenda ikoko. Even kuchikoro ndikakudzai kuti kuuniversity ini ndakapedza ndichichena ndikatoona musikana ndiriko nehembe dzevamwe. Ndaingoona kuti munhu ari kupfeka dzakanaka ndiani naye. Amakachena kukoma. Zvinhu zvenyu zviri kufamba sei? Ndorangarira mumwe musi ndaenda kukantini. Ndakaona mumwe muchindi ainzi Herbert Kanyonganise. Anga aine sweet chili, anga aine sauce, anga aine peri peri, aine zvima sauce zvitatu or 4. Ini ndisina. Vanangoti asha uri right ndiri right. Tabati tinenge takamboonana. Anzi kuFM ndikati exactly mapedza. Ndichitodhonza cheya yangu unogara ipapo. Ndiye akazoita best pamuchato wangu. Ndiye akandidzidzisa kudya serevita. Ndiye akandidzidzisa kupfeka ma-t-shirt. Ndiye akandidzidzisa kungoti exactly mukoma. Ndichitodhonza cheya yangu. Ndakutomwaya zviperi. Inovava here ino. Pamwe pacho rega kuremerwa. Ipo paine pazviri kuitika. Manzwa zvendodera. Ukasangana nemunhu ane mota iwe usina amukoma vhirisa rakambomira sei. Watoba ukanyanya kukomenda munhu zvakanaka anozobvunza kuti muri kuendepi. Muri kunanira Bhaibheri robva rati Jesu vanogara murumbidzo dzevana vavo. Kana uda kuti upakurirwe kumba ndiro idzi ndedzekupi asi ndedzekuchaya ingodzidza kwa gara pazviri kuitika.
pari kunzi joyful iwe ivapo, pari kunzi couples iwe ivapo. Unoziva takaenda kune imwe couples yatakaenda uko taidiscussa zvemacell leaders, tiri kudiscussa kuboard. Vababuda zita ramailefa zvanzi uyu mukadzi uyu pese panowanikwa vamwe nemurume wake anenge aripo, uyu musamusiya munhu uyu anobatirana nevamwe. Even patakazoita couples takanyatsoona kuti dance yavo yanga yakasiyana nevamwe vese, yavo vanga vakagadzirira zvekuti necouples yatiri kuenda iyi kusiya mailefa is a mistake, kunonobohwa uku. Munoendepi muchisiya baba namailefa? Aiwa, but vana baba vanga variko nana mai ndibatsireiwo, tingaendepi tichisiya baba namailefa? Ndo vanoita kuti zvinakidze, ndo vanoita kuti zvive nespice mukati. Ikowanikwa kuroti pamamonya ipapo vavepo. Apa ndakaona kuti vanowirirana namasinire, vanowirirana nevanhu vane zvinhu zvavo. Mailefa havagari kure, vanotodwa vachiti homeboy vatokwana ipapo. It works well for you. Wanikwa pazviri kuitika. Pamwe pacho unotadza kukwaniswa nezvimwe, but wanawo chaunoita kuti udi ukwani. Taitaura namai mufundisi. Pano vanonzi mai mukoto tichiti zvivana izvi chiri kuimba vernacular ndechani? Tarisecha tikaona kuti ndechamai masiniki. Unoona kuti vatopinzwa pamepu nekungounzwa mwana wavo pari kuuya vamwe. Uri kungoendera kungotora chimwana chako unochiisawo pane vamwe. Watokwana. Zvine iwe problem yako manje. Ndoda kuti uramba wakamira unzwe zvandiri kutaura. Inyaya yekutya, kuona pazviri kuitika wotya. Tichikura mabhebhi akanaka aidanana nemarasta because isu tayatya. Waitokaona bhebhi rakanaka kuti ndinganzwikwa wosuduruka. Vana rasta vana kumafira kureva vamwe vasikuendera padhuze makabatana amai mune tsoka dzinosvika kudenga avatopinda isiyaramwe. Pamwe pacho chinokutadzisa kuenda kure kutya. Papa pangonzi 2.8 hana yangu yatorowa pa. Vanhu vaya vatanga kuda kutora mari. Uchirega kuendesa 2.8 kuti wewe udanani nehama yako, wobva unoisiya pabhazi kuendesera vari kumusha. Manzwa zvandikuedzera mari yaunoisiya pabhazi kuendesera vari kupi? Kumusha. Asi zvekudanana hauna basa nazvo. Pamwe pacho kudanana kumbospendawo nguva mese, kwete kugara muchinamata. Uko kunombonofarwa uko handei, wanikwawo pazvinoitika. You have an appetite to be there. Mwangandezana ini ndakaita mari muZimbabwe nekubhena mari pamoto mutare. Ndichitengesera vanhu ndichivaudza kuti this is foreign material, zvamuri kungoitirwa nevanhu vabva kuChina more. That this one zvatobva kuTurkey ndichangozviimpota. Vanhu vari kuswera muChina more vachivhundunura tunhu twakanaka. Zvakatobva kuTurkey, ndatoorder zvaamushipi. Hapana shipi. Shipi iri paChina mo apa. Iwe une nungo ukaona ofunorara vanhu vari kusecha hemba. Iwe kakatarisa kajuzi kacho kane kakanaka. Wotoona kuti Turkey auya pano naminister wayo weclothing. Vanokuchenesa. Ende zveshuwa tuhembe twacho tunoitwa kanaka. Vane revelation yekuita mari. Ukakapfeka so vanhu vangu makachena unodzokera futi uchidzokera futi kuChina. Anoendesa vana kuchikoro newe. Why? Akangoziva kuwanikwa pazviri kuitika. Ane tsika yekuenda pazviri kudii? Pazviri kuitika. Plus mumwe wacho anoziva kuchaja. Anoziva kuti akakuti 40 rand pane imwe heti 1. Umwe akauya nayo heti iyoyo kwandiri akati 40 rand. Umwe ndofunga paakaona mafundisi zvikanzi 240. Semunhu waMwari akana kuzotora ye240 rand akatora ye240. But ndazodziongorora ndakaona kuti dzakafanana heti.
asi kana wapfeka ye240 unofambawo zviri nane because ndeye240 ukapfeka ye40 rand unongokanyawo madhaka zvichienderana nemutengo wehembe yacho yawatenga. Saka pamwe pacho zviri mumusoro mako, wanikwa pazviri kuitika, value iri mumusoro mako. Vari kuenda kuchina mo vachiti mabva kuteki rambai muchienda, tinoda mari ya3 December. Hallelujah. Vakachamuka chete muzita raJesu. Hallelujah. Nyaya yangu iri kuti rega kuva dofo remuchechi, wanikwa pazviri kuitika. Umwe anga akarara muswe kapoza hasi kutombozwa kuti mailefa wakaita nesvi. Vanhu vakatora manotsi. Chigara yenyu pasi. Pamwe pacho unongo uchiti vakuru kutonhora vanhu vakaseka vanodzirwa. Alright, hanzi namaimufundisi ma-applications e-online grade 1 ne-grade 8 anovhura musi wa15 1 a.m. a minute past 12 musi wa15 June. Vabereki vane vana vari magrade 1 nemagrade 8 ngatimukei pakati peusiku tiise ma-application. Usave shiri inounyope inoda kuzoenda at a later stage. Mamwe ma-applications ose anoitwa along the year. Kungoenda nemwana wenyu kubva pagrade 2 kusvika pa6 nekubva pagrade 9 kuenda uko. Regai ndidzokorore chinhu ichi nekurevesa. Hatiendesei vana vedu kuma-credible schools. Ngatiendesei vana vedu kuzvikoro zviri registered, zvine right curriculum. Vamwe vacho muri kuzviomesera, it's right yemwana wega wega kuenda kuchikoro, papers or minus papers. Ngatisubmitei vana vedu vaende kuma-schools ari regulated, ma-schools ari registered, ma-schools ane good reputation. The education of your child is the cornerstone of your tomorrow. Andika saka maimufundisi kutokutsvagirai kudai kutoziva kuti vamwe munoswera paFacebook but you never check the curriculum ekuchikoro. Saka ipapo tokubatsirai. Kana usingazive kuti online yacho inoitwa sei, come and ask. Bvunzai mama kuti toita sei, kana kubvunza mumwe munhu ane mwana ari kugovernment school. Regai kuzomirira 1 January mongofamba pachikoro chakanzi we teach, mongoisa mwana ipapo. Anditika ngandei tinoti ma-registered schools ane advantage yekuti ma-teachers acho they are qualified. Nekuti vanhu vari kutsvaga mari, unoona kuti munhu akaita diploma retourism anenge achidzidzisa mwana wako medzi. Manzwa zvandikuedza kutaura? Kana kuti munhu akaita diploma reengineering obva aticha mwana medzi, moti nekuti ndiengineer. Kudzidzisa nekudzinyora zvinhu tu zvakadi zvakasiyana. Teacher ari designed to teach. Anditika even munhu akaita degree risiri reteaching haazi teacher. Ngatiendesei vana vedu kuma-schools ane vama-teachers ari qualified, ari registered. Saka chiziviso ichi chakatikoshera zvakanyanya. Hande tinoregister vana vedu, vana vaende kuzvikoro grade 8 grade 1 musi wa15 June. Ngatimukirei mukatarisa kuti vanoti first come first serve. Mukatarisa patinosvika una November the application is open, but ma-schools akarongeka anenge atopedza kushortlist. Anditika the same applies nevana vari kuenda kuma-universities next year. Ngati tange kuita ma-applications mamwe akatoitwa kare, ari kuitwa izvo zvindofunga atova ma-late applications. But I think some of the universities they are still open, but let's apply. Umwe munhu ari kuti mwana wangu haana permit, it's not important. Paanowana nzvimbo akapiwa offer letter anono apply study visa oenda kuuniversity. Let's do it. Anditika zvotiitira zvakadini zvakanaka. And study visa inogona kushayiwa basa nekuti imi mune visa here kana kuti hamuna. Kana angotokura imi musina mapepa, iye akasvitsa 18 akwanisa kuenda kuuniversity anoto apply visa rake restudent visa.
akatozobatsirawo imimi pamusingakwanisi kuvhura bank account okuvhurirai. Andika saka it's very very important magrade 11 ngati magrade 12 ngatiite speed up tipagadzirise. Anditika vamani tikusangana musi weFriday anditi or Saturday. Alright, Saturday ino ndo patikusangana nemayouth, tosangana nemateenagers kubva na12 mateenagers makuseni youth. Uyai tiende kubreakfast. Kune mumwe anofunga kuti kudya breakfast mumba nekudyira kurestaurant zvakafanana. Aiwa hazvina. Mukapedza kudya kumba munosika maplates, mukapedza kudya kurestaurant munosiya tipi. Ndo pane musiyano. Amusuke ndiro. Pane papa chimbotaronza hanzi kukapoza hakuna chikafu. Hakuna chikafu chiri kuofewa as a group. Mari pamwe pacho kubudawo mombonotenga chikafu kwakakunakirai. Ndine dzimwe hama dzandoda kuenda nadzo dzakafanana namai Mutare nababa Mutare, dzakafanana nababa namai Bhanda. Vandiri kuenda navo ndichakuisirai mameseji inini, kwete kuti munoda kana hamudi. Ndoda kuenda nemi inini. Zvataurwa nababa hazvibvunzwi. Kana baba vataura iwe unoteerera. Pane chipo chekuteerera chinowanikwa kana baba vangodi wataura. Kune dzimwe hama dzisina kwadzakamboatenda, dzisina kwadzakamboenda, ndichadziteerera kumainbox ndodziudza usawa stubborn. Iwewe kana ndati huya mwedzi unounza 1,400 mwedzi unouya wozondipa zveimwe. Kune vamwe vanhu vanofunga kuti ndinotanga ndaita mari ndozoita zvinhu, but kutenda kunoti ndinotanga ndaita zvinhu mari yozoteera. Ndakadzidza ndichitanga kuuya muno muSouth Africa kuti chese chinhu chandakanotora kubhengi by faith ndiri kugona uchibhadhara. Chiri kukutadzisai kuenda kumberi kuti Mwari tangai mandipa. Unenge uri mukadzi muShunemi ari kuti kuna Elijah mafuta ngaatanga abuda ndigokupa chingwa. Elijah ari kuti rega nditange ndadya inini izvo zvizoita. Ende mukatarisa kuti chinhu chese chinotangwa chinopera. Ndakaona ukaendesa vana kuchikoro. Pamunoendesa mwana kuchikoro unonyatsoona kuti first term, second term mari hadzisangani, but after 3-4 months unoona zvinhu zvenyu zvinotanga kuti munoadjusta kudai kusvika masvika pamadriving angle motofamba muri kunyaendera. But if you have fear kuti mwana wangu achaenda kuchikoro ndaane mari yegore rese, mwana yeadzidzi, munototanga Mwari wozokupai. VaIsraeri havana kuti Mwari tipei mabhegi emana, kana tazadza mabhegi tozosimuka. Vakangonzi endai kwandichakuratidzai. This concept works in across your life. Don't be someone who is hesitant to start things. Don't be someone who is hesitant. Pamwe pacho pane stress iri positive. Kurara uchirohwa nehana kuti nhai Mwari zvichaita here. Pane kamwe kaprayer kaunoenda uchitaura nhai Mwari ndapinda mazviri ndinokunda here. Ndo paunoona ruoko rwaMwari ruchikukundisa pawaifunga kuti haudi haukundi. So be willing to take challenges by faith. Anditika saka kune mumwe munhu plus mafigures are intimidating. Can I repeat this? Mafigures are intimidating. So many people are intimidated by figures. Rimwe gore ndichitaura ndaenda kuPolokwane ndichishandira imwe hama yandaita nayo project. I went to him and I said to him, assist me, I need some money. Then paakati how much? Moyo wangu wakada kuti 2,000. Because ndo mari yandainatsoda ndaida 2,000. Vandamuti my needs are too many. Just give me money that you can afford. Vaango nditi for now I can do 60. Kureva kuti dai ndakakumbira 2. Iye aive necapacity yekundipa 60. So many people, they have very little things why they dream very small. And your dream
is defining your future. Ndaitaura nevamwe mama vauya kuprayer vakanditi mwana wangu haagoni chikoro. Munamatireiwo kuti kana aakushanda mumakitchen avane vanhu vanomubata zvakanaka. Moyo wangu wakarwadza. Ndikati sei mafunga kuti avana vaenda mumakitchen? Kandi mufundisi kutongofunga kuti upenyu hwacho hunozowei. Munoziva kuti there are so many people who are not educated who are doing very well. Munozviziva here izvozvo? There are so many people. Education is the real source of success. But ikaramba does not mean kuti munhu atopera. Kuchine dzimwe nzira dzinovhurwa naMwari kuti vanhu vadi vararame. Ko takadii kungoti ngaiti drive. Timbotangirawo pamwe. You see what I'm saying? Ndakavaudza ndikati mama kubva nhasi tangai kuona mwana wenyu achikukwidzai ndege. Tangai kuona mwana wenyu achiita zvinhu. Why? God does not work with what we see. Pamwe pacho what we see is our limit. We need to see the way God sees things. Dai zvinhu zvaionekwa zviri direct. Isu vamwe tingadai tiri kutofudza mombe izvezvi so. Ndingadai ndatodzivhurira chirimo chinoichi. Ndakutokanga maputi. But Mwari havaoni zvinhu maonero azvinoitwa nevanhu. Kana isu tasimudza kutenda, Mwari vanozadzisa. I'm saying to you, never ever fail to give yourself an opportunity. Never ever close your own door. Never ever close the door of your child. Give them an opportunity. Can I tell you this? Plus, so many people look down upon certain professions. Kana Mwari akuda kusimudza, anogona kusimudza uriko kumakitchen iko. Kana Mwari ada kusimudza, anokusimudza uri security. Kana Mwari akuda kusimudza, anokusimudza uri kuruzeva ikoko. Kana Mwari akuda kusimudza, vanokunyurura kumukuku ikoko. Kana Mwari akuda kusimudza, vanogona kusimudza pakaoma. Mbotaridza munhu ari padhuze newe kuti don't close your door for yourself. Never write yourself off. You have an opportunity. Now, kwa Assemblies vakabereka mai Makanda Junior, is she in the house? Where is my dear friend today? Avamo. All right. As I know kuti vari around. Mwari avaitire zvakanaka pamwe vabatikana muzita raJesu. Amen. Mangwana tiri kutsanya, but matsanyira atiri kuita hatisi kuya kuchechi. Ndoda kuti mumbowana an opportunity to pray as a family. Problem yedu ndeyekuti patinonzi tinamate semhuri, tinongoenderera tisina kunamata. Ndoda kuti ti address the spirit of death. Mangwana semhuri, ndoda kuti mungonamatira the one prayer point. Semhuri mangwana, the rest of the day, we are just praying against the spirit of death. We want to pray kuti Mwari atibatsire tikwanise kusvika a minimum of 80 all the members, irregardless of your medical condition now, irregardless of your history, irregardless of your situation. Mangwana semhuri. Ndakati mhuri dzinoconstitutwa in these manners. Pakata mai nemwana wavo, it's a family. Baba nevana vavo, it's a family. Baba na mai nevana vavo, it's a family. Vana mega kana makasiwa muri vadiki, musati marora kana kurorwa muri vadiki, you constitute a family. Saka a family yakaiswa confusion yangofunga kuti pakati baba na mai nevana pane family. Mukangoita baba na mai musina mwana, it's a family. Andidika. Saka mangwana is family. Muri kunamatira the spirit of death. So many people want to pray against death when they are sick. I'm saying pray against it now. Andidika. Murukuna matira muri mangwana amudye musati makwana, munokwana munamata mozodya. Kunewo mamwe ma households emunhu one arega, you are a household. Unogara wega muroom mako, you are a household. Vana Jeki, you are a household. Vana Innocent, you are a household. Vana Peshi, you are a household. Rumbi, you are a household. You spend in your room onamata. Uchindamatira the spirit of death. Kana muine vabereki vari kuZimbabwe vanotenda mantiri kuti zvandinotaura zvinoitika. Munovafonera moti mudhara ari kuno ati tinamatire the spirit of death. Kana manamata navo mangwana
vachiteera munamato uyu, but this issue vanouya under my covering. Why? Ndini ndadaro. Amen and amen. Nekuti ini ndini ndadini, ndini ndadaro. Rufu runofanira kutozvinzwa nekuti inini ndini ndadaro. Kwete vatumwa, ini ndini ndati baba namai moyo nevana venyu vatatu 80. Kana mazofa after 80, Mwari kudzwai chirevo chadi chazaziswa. But before 80 hakuna unofanira kuenda kumusha. Kana muri kurovana kumba, makore enyu minus 80 ndo asara ekurwa. Mangwana handisi kunamatira kuti musarwe, ndiri kungonamatira kuti muve vapenyu zvinoteera tichazogadzirisa pamberi. Kana muri kurumana for now muine 30, mune dzimwe 50 dzekurumana, ndo dzandiri kudeclare mangwana. Zvinoteera tichazotaurirana tasvika ikoko. Saka mangwana tiri kungoti semhuri tiri kunamatira the gift of life until 80. Imbondiitira amen ipamo. Ndo paunoona mumwe munhu tiri kurwa nemweya werufu anobva ati makuseni chigaba cheporridge, kuma 10 banana, 11 breakfast, 2 chimwe chisadza, 4 chisadza, 7 10 manheru cereal. Pamwe pacho iva pazviri kuitika, mangwana tiri kutsanya against the spirit of death. Tirarame, Mwari vatiitire zvakanaka. Ina handigadziriri vanhu ushushu, tinopedza zuva rose. Ushushu munosangana nawo kuyouth. Hallelujah. Hallelujah. Zviziviso zvinototora nguva yakareba. Ndoda kuzoti tikwanise kuwana nguva yekuimba nekunamata. Aine nyasha, whenever you are ready, kana ndangoti taure ndichakupai signal. Toda kuzongoita transfer straight to worship and prayer. Timbonamatira zvimwe zvinhu. Tese takasimuka tiverenge kubva kubhuku yaPhilippians chapter number 18. Takasimuka, kana usingarwari unogona kusimuka zvitiitire zvakanaka. Philippians chapter number 4. Naizvozvo hama dzangu vadikani vandinoshuva kwazvo, mufaro wangu nekorona yangu, mirai nesimba saizvozvo muna She vanodikanwa. Just that. 18 and 19. 18 and 19. Philippians 4, 18 and 19. But I have received everything in full, and I have an abundance. I am fully supplied, having received from Epaphroditus what you provided, a fragrant offering, a welcoming sacrifice pleasing to God. And my God will supply all your needs according to his riches and glory in Christ Jesus. And kuna Genesis chapter number 28, 2018 to 22. Genesis chapter number 28, verse 22, verse 18 to 22. Jakobho akamuka mangwanani, akatora ibwe rakanga akatsamira, akarimisa kuti rive shongwe, akadira mafuta pamusoro paro. Akatumidza nzvimbo iyoyo zita rinonzi Bheteri, asi zita reguta pakutanga rainzi Ruzi. Ipapo Jakobho akapika mhiko achiti, kana Mwari vakava neni, akandichengeta panzira yandinoenda, akandipa zvokudya ndidye, nezvekufuka ndifuke, ndikadzokerazve nerugare kumba yababa vangu, Jehovha achava Mwari wangu. Okay. Ndikadzokerazve nerugare kumba yababa vangu, Jehovha achava Mwari wangu. Neiri ibwe randakamisa rikava shongwe, richava imba yaMwari wangu. Nezvinhu zvose zvamuchandipa, zvirokwazvo ndichakupai chegumi chazvo. Thank you. Early in the morning, Jacob took the stone that was near his head and set it up as a marker. He poured oil on top of it, and named the place Bethel,
though previously the city was named Luz. Ruse. Luz. Okay. Then Jacob made a vow. If God will be with me and watch over me on this journey, if he provides me with food to eat and clothing to wear, and if I return safely to my father's house, then the Lord will be my God. This stone that I have set up as a marker will be God's house, and I will give to you 1/10 of all that you give me. Pakupedzisira ndiverengerewo theme scripture. Ndisirewo theme scripture on the wall. Pamudhuri. Your name will no longer be Jacob, he said. It will be Israel, because you have struggled with God and with men and have prevailed. Hallelujah. Mwari varopafadze kuverengwa kweevhangeri tigare pasi. Ndine a few statements to share with you this morning. Mwari vachitiitira zvakanaka. I've got a few statements to share with you this morning. Unobuditsa chaunacho kuti Mwari vaite zvinhu muupenyu hwako. Action is required for God to bless you. Giving is the act. Am I too quick? Unobuditsa chaunacho kuti Mwari vaite zvinhu muupenyu hwako. Unofanira kubuditsa something that you have for God to do something in your life. Action is required for God to bless you. Action is required for God to bless you. Giving is the act of the heart. And that's what God reads and no one else. Giving is the act of the heart. And the purpose of giving is only read by Christ, no one else. Nekuti zviri pamoyo wemunhu zvinozikanwa naMwari voga. Ne purpose inozikanwa naMwari. Giving is the act of the heart, and that's what God reads. Amen. Love is equal to giving. Love is equal to giving. Mwari vakakuda vanokupa, iwe ukavada unovapa. Love is equal to giving. Mwari vakakuda vanokupa, iwe ukavada unovapa. Saka kupa kudanana. And this is what make sense. That love is equal to giving. Mwari vakakuda vanokupa, iwewe ukavada unovapa. And hakuna vanhu vanodanana vasingapanani. You are never in love if you are not giving each other anything. Can we agree on that statement? Any people who are in love, they give each other something. Any people that are in any form of a relationship, it's a form of exchange. Any people that are in any relationship, it's a form of exchange. Any relationship that does not exchange anything, it's not a relationship. And there is no such. Any relationship, it's a form of giving. And it's an exchange. There is no relationship that is not characterized by exchanging. Ukanzwa munhu achiti ndinombokuda, kungonzwa umbokuda chete, anonyepa. Can I repeat this? Ukanzwa munhu achiti ndinokuda, asi haana chaanokupa, haana chaanoda kwauri, anonyepa. Kana maakutongodanana, it's a form of exchange. Munhu wese waunoda, you exchange. Any love, form of love, is defined by exchanging. Kana paine munhu akakuudza kuti anokuda asina chaakambokupa, that's a lie. Any form of love, love is equal to giving. A relationship is equal to exchange. Chimombeenda, chimombedzoka, that's in a relationship. So anyone who does not give you anything, they don't love you.
Chipanga akazoimba akati unotiti baba munini zvinodyiwa here izvozvo. Vangana vanoteerera Chipanga. Hanzi ukama iko usina yamuro. Kana pasina yamuro hapana ukama. Ndakaisirwa meseji nambuya Nyamunga rimwe zuva. Zvikanzi muri kufurirana zvakanaka. Ramba uchivatarira vanhu ivavo. Ndikaona kuti chembere yaguta iyi. Ende havakanganisi kurega kundikwazisa. Vakati gare murambe muchifurirana zvakanaka vanangu, muchichengetana. Ndikaona kuti chembere iri kuguta iyi. Dai isiri kuguta yakatondimaka. Because there is no love that is pure. Pasina chinochinjano. Ndiri kuuya ikoko handei pamberi ndaumbokupai manotsi ndisandanga kuparidza. Ndati Mwari vakakuda vanokupa, iwe ukavada unovapa. Commitment is equal to giving. Giving is equal to commitment. Hakuna munhu anoti I'm committed without giving anything. When you are committed to something, you give. It's either time, it's either money, it's either resources. But commitment also equals to giving. Commitment is equal to giving. Mukatarisa murume anonzi Jacob, anoti mukandiona ndichienda ndisina chinhu, ndadira mafuta, ndikaenda ndikanodya, ndikapfeka, ndikadzoka. Commitment yabva I'll give you a tenth. Commitment yanopenderwa ne a tenth. Ende yari kuti Mwari komitai pakudya kwangu, komitai paugaro hwangu, komitai pakupfeka kwangu, kana mazodaro. Saka commitment is equal to giving. You will never be committed when you are not giving anything. A committed person is giving. Dedication. When you say I've dedicated, it means giving. So dedication is equal to giving. Dedication. When you are dedicated to anything, it means you are giving something. There is no dedication minus giving. So dedication is also equals to giving. You can never be dedicated to something when you are not giving anything. So it's giving, it's dedication. Dedication is giving. Commitment is giving. Giving is commitment. Love is equal to giving. For God so loved this world that he only gave his begotten son. There is no giving minus love. There is no love minus giving. So if you are not committed, if you are not loving, if you are not committed, if you are not dedicated, it means you are not loving. And ukatarisa munhu ane spirit of giving, anenge ari committed, anenge ari dedicated, anenge aine rudo. Pese pamunoenda kumba kwevanhu, mukati tagamuchirwa zvakanaka. What do you mean tagamuchirwa zvakanaka? Munhu ari kungoseka, tii isina kubhoira, kufanda isina kubuda. Takagamuchirwa zvakanaka. Mai vacho vane rudo. Ziva kuti vanhu ivava vakadya vakaguta. Kana vasina kuguta havana kugamuchirika. Kana vasina kudya hapana rudo. So giving defines love. You never love usingapi. Ndichazodzoka kumazita ari associated ne love. I'm coming back to it. Pane mazita are associated ne love. Alright, bataka statement aka. Kana pasina kupanana, hapana kudanana. Kana pasina kupanana, hapana kudanana. Kane simba ka statement. Kana pasina kupanana anything, hapana kudanana. Kudanana kupanana, kupanana kudanana. Panana kudanana, kudanana kupanana. Tikanga takupanana panana takudanana. Kana takudanana danana takupanana. Mazoga ndwetara. Kana takuita zvekudanana danana tiri kupanana. Kana takuita zvekupanana tiri kudanana danana. Ndo mashandire upenyu hwatinorarama. Kana tiri kupanana tiri kudanana, kana tiri kudanana tiri kupanana. And the system you are changing. Kana muri kungodanana muri kupanana, kana muri kupanana muri kudanana. It defines life.
ende pamwe pacho kana maakupanana mune maakudanana musikazive kuti muri kudanana, kana maakudanana mune maakupanana musikazive kuti muri kupanana. Saka kupanana kunobereka kudanana, kudanana kunobereka kudanana, kudanana kunobereka kupanana, kupanana kunobereka kudanana. Saka chimwe chezvimwe chinounza chimwe. Kana maakudanana danana maakupanana, kana maakupanana panana maakutodanana. Ukaona munhu angoti sister nditenge maputi panzapo, rumbi ndikutengere maputi, uri kuda wise, iwe uchidya matotanga kudanana. Munogona kunge musati mataurirana but zvatotanga. Iye anenge atongoziva kuti Maria sister yemaputi iripo, Maria sister yemawise iripo, yehotdog iripo, iwe sister wachingokabira zvatotanga. Ndingauye kuzokuachira. Pambacho munozozoona patakaenda kukapo takatozoona kuti kune vanhu vari mumba vane vana mateenagers vasina kumbobvira vataurirana kutodanana, vakangotanga kupanana vakatanga kutodanana, vakazotanga zvekudanana vakatanga kupanana kusvika imba yazara. Iyo statement ibatisise. Vanhu vanopa. Ukatarisa kuchurch, unozwa zvikanzi baba. What does a baba do? Baba brings. What does the family do? The family prepares. And what happens after preparing? They eat together. Baba vaka provider. Mai nevana vano prepare. Asi havadyi kana baba vasati vauya. Ukasanganisa dzimba zhinji dzakagadzirwa nemafamilies anoti baba, mai nevana. Baba vakabuda kunoshava vakaunza. Muri inomirira, unozwa kuti tapedza kubika, takamirira baba. Kuti kana vauya tidye. Kana kuti takamirira mai, kuti kana vauya tidye. What is happening? The other is bringing. But the other is not eating until the other is there. Saka paita kudanana, paita kugoverana, pata ma responsibility, pazoita sharing at the end. Pazoita sharing at the end. That's why mchiona kuti kana muri baba, musiku provider, rinodyiwa munosvika renyu rane mabachi microwave, mwenze remunotora. Ndaisa mauya, alright, torai microwave. Wozoona kuti microwave macho mune cabbage nekanyama 1 kari pamusoro. Yadyiwa usipo. Why? You are not providing. Saka chinhu chese chinonzi baba in the context of the church. Unoona kuti vamwe vanodaidza vafundisi kuti father, vamwe vanoti pastor, vamwe vanoti mutumwa. Ukaenda kwaMngasha haarifeiwi as a father or as a pastor, anonzi mutumwa. Why vachimuti mutumwa? Vari kuti iwe mutumwa atumwa, anouya nezvaatumwa nazvo. Vari kuti imi muri mutumwa, makatakura luggage yedu, kana tauya muno offloada. That's why muchiona kuti even up to now, patino refer kuma fathers ekuroma kana kuma pastors, when you go to them, you expect to receive. Why? Tirikuti they provide. Saka why mfundisi maverengesa mavhesi anaverengesa? Po antonyora kuva Filipi. Oti nekuda kwezvipo zvenyu zvamaminista kwandiri pa 18. Ndaropafadzwa, ndapfumiswa. Nekuti ndapfumiswa, Mwari ngaachikuropafadzai nezvese zvakazara muna Kristu. But chatanga kugoverana. Ndinogara udza vanhu kuti kana uchida kubata moyo wemunhu, kazhinji kacho chikafu. Vanhu vanoenda kumabasa, vanodanana kumabasa. Why? Mukatanga kushare lunch box hamudzoki. Tanga kushare lunch box hamudzoki. And haina kana mupfuwira, haina kana chi. When you start to share, the sharing limit is unlimited. When you start to share,
the sharing limit is unlimited. Kana matanga kushare pekugumira panonetsa. That's why I not my family friends. Anonzi my family friends. Mukatanga kuita zvinhu zvenyu pamwe chete. Munoramba muchita deep. Kusvika ushamwari uya hwakudarika hweropa. Une vakurohwa nehana ukafunga shamwari yako kudarika wawakaberekwa naye. Why? Paita the concept of sharing. And sharing is giving. Yetatanga paya kuti kupanana kunobereka kudanana. Kudanana kunobereka kupanana. Saka ndiri kuti inini kana takupinda muumambo hwaMwari tichida kudya zvaMwari tinofana kudzidza concept yekudanana naJesu nekupota tichipanana naye, goverana nashe pane zvese zvaunazvo kuti Mwari vagogoverana newe pane zvaunazvo. Vanhu vakawanda vazhinji havanzwisise the concept yaMweya Mutsvene nekuti Mweya Mutsvene anoshanda sei. Ku-English service ndanga ndichitaura 3 positions dzaMweya Mutsvene, 4 positions dzaMweya Mutsvene. I just want to browse through that. It's not part of it's not main. Mweya Mutsvene anorarama muupenyu hwako in 4 positions. The first position is beside you. Ari paside newe. He is your companion. He is your friend. The Holy Spirit is beside you. Ukanzwa munhu achiti this one is my right hand, my companion, munofamba mese naMweya Mutsvene. Ipapa anenge achironga tsoka dzako, achironga mafambiro ako, shamwari dzako, matauriro ako. You are side by side with the Holy Spirit, semubatsiri wako. The next position yaMweya Mutsvene yaanotora muupenyu hwemunhu is when he is within you. Anosvika ogara mauri. Asi paanogara mauri haasi active. Vanhu vakakutenderedza vanewe havagoni kuona kuti una Mweya Mutsvene, but iye ari mauri, ari kutoshanda mauri, but haasi visible. Mweya Mutsvene is within you. Paanoti he is omnipresent, apinda mauri, akugara mauri, anoshepa character, anoshepa matauriro, anoshepa mafambiro, anoshepa mafungiro, ari mauri. Asi munhu ane naked eye haagoni kumuona. Anongoti mune unhu hwakanaka, mune mafambiro akanaka, mune mafungiro akanaka. Ari mauri Mweya Mutsvene, ari kukondrora from within, but ari passive to the naked eye and ari passive to your neighbor. He is only for your benefit when he is within you. He only benefits you. Only. Iwewe ndio unobenefita paari. Anokuronga kuti urege kutsika panopisa, anokuronga kuti urege kutsika panouraya, anokubvisira shamwari dzine utsinye, anokubvisira madeceivers. Why? Ari kuoperate within you. The Holy Spirit is operating within you, but not necessarily being visible with a naked eye. The other position of the Holy Spirit in your life, it still continues to define giving and relationship. Kana mauri, maane kuyanana, is feeling. He feels you. He's feeling. Feeling, that's when the Holy Spirit gives you stability. Auchavunduki mafungu, auchavunduki varohi. The character becomes stable. Why? Wakamira padombo, risinganzwe mvura, risinganzwe mafungu, risinganzwe kutonorwa. Why? Kana akuzadza Mweya Mutsvene. Even panochema vamwe, panozungunuka vamwe, panoremerwa vamwe. Why? Iye akakupfeka. He is with you, so you don't get shaken. People don't see him physically. People don't perceive him, but he has stabilized you. You are stable. You are certain in your movements. You are powerful. But he has filled you. But the naked eye can't see. Unodwashinzi ningi is a strong character. Ningi acheme, ningi abatike. Why? The Holy Spirit is filling you. Unobvisirwa chinu chinonzi anxiety. Unobvisirwa chinu chinonzi panicking. Unobvisirwa chinu chinonzi instability. Zvokuti even kukanzi zvataurika zvakati, Mweya Mutsvene anokustabilize.
unenge wane character yaMoses yekuti pari kuchema vamwe vachiona gungwa dzvuku iwe uri kuti akambochinja tsvimbo yangu ikaita nyoka neapa pane zvaachaita. Pari kuchema vamwe vachirira vachipanika. When he feels you, you become stable. Why? Wamupa moyo, iye akapinda mumwoyo mako, paita kupanana pakati pako namweya mutsvene akuzadza. Kana akuzadza akupfeka, even zvinotaurwa nevanhu hazvikusheke. Why? Kune zviravataura, but akakuzadza iwewe haavhunduke mazwi evanhu, haavhunduke mapandemiki, haavhunduke hondo, haavhunduke madhimoni. You are filled with the Holy Spirit and you are stable. You cannot be shaken or be moved. Why? Vamupa moyo akapinda akazara mauri makazara kudzikama. Nyika ikavhunduka iwe hauvhunduke, nyika ikasheka iwe hausheke, nyika ikataura iwe hauteereri, even ukazvinzwa hazvikukanganisi. You are filled with the Holy Spirit. Mweya mutsvene kana akupfeka akatora the position of filling you, you become something else. Unenge wakapfekwa nesimba rinenge rakakupfeka. Iroro simba iroro rinotendera kuti kunyangwe zvikwambo nemadhimoni anotanga kukuzeza. Kana waitwa filled with the Holy Spirit, the naked eye can't see you, but the spiritual world can surely acknowledge you. In the corridors of the world, the spiritual people, n'anga, madhimoni nemamhepo nevatumwa, vanotanga kukunzwa. Why? Mauri makazara mweya mutsvene. Ana mweya anodefina zvemweya, ana mweya anonzwa zvemweya, ana mweya anoita zvemweya. Kana mweya mutsvene akuzadza, you become something else, that in the corridors and the realm of the spirit you become an authority. Why? Akakupfeka. But still the naked eye can't perceive. Munhu akazadzwa nemweya mutsvene. Munogona kukwira bhazi mose, mukadya mose, mukarara mose, the naked eye can't see a filled person of the Holy Spirit. But mukorridor yemweya unenge vamukonzeresa, unenge vakupisa, hauchabatiki. Why? Wakazara nemweya. Iposition yamweya mutsvene muupenyu wako. He can fill you. He can overwhelm you. Ndopa unotanga kunzwa zvisinganzikwe nevanhu. Ndopa unotanga kuona zvisingaonekwi nevanhu. Pari kuona vamwe rufu, iwe unoona upenyu. Pari kuona vamwe kupererwa, iwe unoona upenyu. Why? Akakuzadza. The nature of heaven is existing within you. Why? Iye arimo, one of the Trinity is within you. Abva from side by side. Amuchafamba mese, agara mauri. The last and the critical one of the position of the Holy Spirit is when he is upon you. And he doesn't stay upon you. He comes upon you. And when he comes upon you, he can fill you forever. He can move with you forever. But he can't be upon you forever. Because kanari pamsoro pako haugoni kugara panyika ivapenyu. Anofana kuuya oyenda, because paanouya pamusoro pako unopfeka inonzi the supernatural emblem. You become something that the world cannot contain. Munhu akazara nemweya akagarwa namweya haagarike naye mumba. Munhu akagarwa namweya haafambike naye mumota. When the Spirit is upon you, unonzwa Bible shoko raMwari richiti mweya washe waiti ukasvika pamusoro paSamsoni, hondo yevaFiristia ine vanhu 1000 inonzwa murume mumwe chete anonzi Samsoni. Why? Anoti akapfekwa nemweya usingagare panyika, unouya kuzokonzeresa panyika wodzokera. Kana akakupfeka ndopaipa unotanga kuita anonzi supernatural moves supernatural achievements. Unonzwa zvichinzi Elisha anoti kuna Gehazi, vari pamusoro pangu, vari kurutivi rwedu vakawanda kudarika ava vaunoona, obva avarova neupofu. Aisagara achitisa vanhu upofu. No,
akangovaitisa upofu nekuti akanga apfekwa. Unoti shoko raMwari roti kuna Peter, Jesu achibvunza kuti imi munomboti ndini ani? Zvikanzi the Messiah, one of the Holy One of God. Zvikanzi nyama neropa hazvina kukuzarurira. But pamusoro pekupfekwa kwavaita nesimba, nemweya vaburuka pamusoro pako Peter, kubva nhasi ndakukuchinja zita, uye pakutenda apa nepaRevelation ndakuvaka kereke yangu. Masuo eHadesi haangarwe nekereke iyi. Why? Ndakakupfeka Peter. Kana ndakakupfeka uine denga pamusoro pako, hakuna anorwa newe. Unozonzwa David asina kumborwa hondo, asina hondo yaanoziva kana kumbogara. Mweya mutsvene vauya pamusoro pake, anoti kuna Goliath, iwewe unouya kwandiri nemunondo, ina handiuye kwauri nemunondo, ndinouya kwauri nehondo tsvene yaJehovha. Kureva kuti ari kutsvagwa kupfekwa, kwete kugara akapfekwa, ari kungopfekerwa Goriati. Kana Goriati aenda, chizoro chekupfeka chinobva chadzokera. Why? Kana pane pawakudarika anokupfeka, kana paita miseve pamberi anokupfeka, pakaita rwizi pamberi pako anokupfeka, pakaita zvirwere anokupfeka, pakaita varoi anokupfeka. Kana akupfeka havamire, kana akupfeka havagoni kutaura. Why? Kana akuda kukushandisa anokupfeka. Kana paine basa rida kuitwa anokupfeka. Kana paine hondo dzaakurwiwa anokupfeka. Unonzwa shoko raMwari rinoti Elijah ari paMount Carmel, vapiri vaprofita vaBhaari naJezebel vachiita pati, kwakuuya vari 400. Oti Mwari ndipfekei kuti anenge aburutsa moto ndiye Mwari wezvokwadi. Shoko raMwari rinoti akapfekwa namweya masikati, akati Mwari wenyu zvichida arara, zvichida afamba, chimirai ndidaidze vangu. Moto uchingobuta zvikanzi batai munhu. Iye haana mubatsiri, haana mabhiera, ane vaprofita 400. Ada kutanga auraya vaprofita 400. Apedza kuvauraya, omhanya otangira Ahabhu kusvika kumusasa. Zvaitika chii? Kuuraya vanhu hakusi kwaElijah, kumhanya hakusi kwaElijah. Pane simba rinokupfeka kana ukadeclare chirevo chisingagonekwe nevanhu. Mwari vakuda kuchizadzisa. Ndo panonzi the Spirit of the Lord is upon me. He has anointed me to heal the poor and to akakupfeka zvinonaka, akakurangarira zvinonaka. Hondo dziri pamberi pako dzakatadzikwa nemadzibaba, dzikatadzikwa naanatete, dzikatadzikwa negeneration, dziri kutsvaga munhu anodanana naMwari, achipanana naMwari, obva apfekwa nemweya. Kana apfekwa nemweya, ochinja mamiriro enhoroondo, otanga kunyora vakoronike vekutanga kuti pane zvaakuitika. Why? Akupfeka. Nekuti mukufamba kweupenyu hwemunhu kune hondo dzisingaduri natural. Dzinonyatsoona kuti ndakanyura apa uye ndinonyura. Mweya mutsvene ndipfekei. Akakupfeka. Ndipo unotanga kuona zvinhu. Ndipo pamwe paipo unoti unobvunzwa nevanhu kuti what happened to you? What I don't know. Why don't you know? Pane simba ranga rakakupfeka, pane nyasha dzanga dzakakupfeka. Zvandatanga kutaura nyaya yegiving necommitment, haapfeki vanhu vasiri committed, haapfeki vanhu vasiri dedicated, haapfeki vanhu vasati vamupa moyo. Mupe moyo mangwanani ano, mupe kutenda mangwanani ano. Commit to the Lord, dedicate yourself to the Lord. Ipapo ndo paachakupfekera hondo dzako, ipapo ndo paachakukundira hondo dzako, ipapo ndo pachapararira muvengi wako. Kana ndazvipa kuna Jehovha, hondo dzangu handichadzirwi ndiri munatural. Pane nguva yandofanira kupinda musupernatural kuti zvirwere zvidamburwe, mweya yengozi inzwe, nemagenerational cases anzwe. Ndoda kupfekwa nemweya. Pane simba rinofanira kukupfeka masikati ano. Woti Mwari wekudenga imbondipfekeraiwo nyasha dzemagenerations. Woti Mwari wekudenga imbondipfekeraiwo, imbondizodzeraiwo mamiriro ezvinhu, imbondizodzeraiwo Mwari wekudenga urombe huri mumhuri, imbondipfekeraiwo simba. Mwari ndinokudai ndauya kuchechi, chimbondizodzeraiwo mamiriro ezvinhu, chimbondizodzeraiwo chirwere ichi. I want you to come upon me. Kana ndakudai Mwari bandida, ndakupai nguva neupenyu hwangu, chimbondizodzerai situation yangu,
chimbondirangarirai situation yangu, chimbondiitiraiwo zvakanaka pasituation yangu. Anofanira kupfeka kana akuzadza uvhundutswe nemamhepo, asi akakupfeka unodarika rusvingo, akakupfeka unoenda kumberi, akakupfeka unomira zvakanaka. Iti mai, may the Spirit of the Lord come upon me. Mweya waShe chimbogarai pamusoro pangu, denga imbodzikaiwo pamusoro pangu. Zvakanditenderedza zvichandide ndiri munatural form, zvakanditenderedza zvakuda ndimbopinda muspiritual realm, ndipinde munzvimbo dzemweya, zvemweya ngazviburuke mangwanani ano, denga ngariburuke rirangarire vanhu. I declare supernatural power.